neRoja tu Diego. Mama, koma sikara sei koma? Andinomboswera. Andina kumboswera. Nyararidza kuti muziki yako iyi. Ko chii chaipa nhai mama? Iwewo kana wakudhiraivha mabhenzi kuti inini amayaLandlord yepamba apa chaipapa ndinofamba netsoka ezvino ndikubva kupi? Ndiri kubva kumufakosoko netsoka. Iwewo famba wakagara uri Roja pamba pangu inini. Ha? Nhai amai. Iwewe wakauya panapa usina kana mubhedha kana wardrobe uchirara pasi uchipisa tsitsi uri kunzwa. Zvese izvozvo ndikakugamuchira semwana wangu. Nhasi chaiye hasi haumbonditakura kana usvika apa pamashops apa hauiti kunditakura. Ha? Wangofamba wakagara kudai kunga uri kusvika uchipinda pamba panonzi pako iwe. Kana wanga unoti wane mari yekutenga mazimotikari akadai wakadi unovaka yako. Ha? Enda unovaka yako. Iyi motikari iyi kana uchida zvekugara pamba pangu kugarisana nini zvakanaka motikari yakubhadhira mutero. $5 mutero pazuva. Handizvozvo. Nokuti hapana garaji rako kaira wakatengera zibanga mpanga remotikari iri uchiti unopaka mani. Waiti unopaka mba mani. Ha? Ndova zvasvika here nhai amai. Kuroja imhosva. Imhosva kana iwe uchitenga yekuti inoburitsa maexpensive anopfuura rent. Izvozvo kutaura wanga uri pama50 per room handiti. Ezvi zvinova pa100 per room. Kana warwadziwa enda unogara kumaAvenues kune vanhu vane mari. Kana warwadziwa enda unogara kune vanhu vane mari. As long uchigara apa uchidhiraivha banga mpaka remotikari rent yakwira. Ko kumboisawo masora pamba apa kana wane mari stereki. Omboiswa wotisiriwo masora mazvano magetsi ari kuenda. Handizvo zvinoita kusimudzirana. Asi iwe woda kufamba wakagara wega. Indobva mufakosoko netsoka. Amai makamboti muda kukwira tiende here ndikara? Zvinoda kukumbirwa. Iwe wakambouya wakati mama muda kuenda kupindi kuendesa nemota. Zvinoda kukumbirwa. Ndatokuudza so. Ndatokuudza.